When is it? To throw winning man, Promie. Boila simu nzoi pantu da tinotera musika. Tora musika. Toma motora. Shikiri man, yo ando shikiri. Mama ngozwa chinotera chi. Muzigwa munhu. Basadza raukwata rauda kuti richimonwa. Hapana kana muriwo kana tse. Muno munongori nemafuta nemunyu chete. Sadza rofana kudyiwa nemuriwo. Watu wafana kuti tokotsiya. Apesera kudya kusese. Wane nzara. Ndoita plan ipi hapo? Ndoita plan ipi? Echi. Yede kuti ndiwo mai ndiwo baba iyi. Echi. Urara chikwewa iko nongokotsira manimi. Urara chi. Unoshamisira nzara. Ndimo kama tanga kuita nzara. Kuvanasi. Saka karara unoguta. Usandikombera dzimwe musha ndakungwanda kurambidza. Dzimwe musha kudi. Pano pa dzimwe musha pano. Itai zvipano ndo zviri pano. Unoda kundoredzanisa nekwani? Yekwani unotaura? Unataura kwani? Dzimwe musha kuti ase. Vana baba nenda mashande. Unoda kuti ngikumbira uyu. Iwe ndokurova iwe. Zvokumbira hofu zvebasa rechi. Wokukumbira ubiki sadza. Harikore here nekuti wokukumbira. Harikore. Harina kuora izvezvi. Toda kundishatirisa pana. Ya, sadza raibva ndoita sei? Mafuta aripo, sansoya iripo iyi. Sauti iripo, munyu uripo. Ndoita seiko apa. Manaka. Lemon atomboiti uchiva sadza ariti. Ndoita seiko mana. Kuri malemon chete akazara. Malemon oga. Ndozvabikira roasted salt manje. Roasted salt. Ndikhe sadza. Ndine salt no ingwe. But ndinozva chinjose chikaiswa salt chodyikika inini. Chinjose chikaiswa salt chodyikika. Ya, chodyikika. Yomukapo. Yomuka yo. Ndimi bodi yomuriwo yetino. Promie mungatora please. Ukaneta kuti sei wewe? Tora bodi yomuriwo. Tora bodi yomuriwo wewe. Baba bana ndimambo mtumo ngotozatora. Apaduza. Never did bodi yomuriwo.
Ngiba ndipote hii. Mbona ngadu kudza ndipote hii? Sagaba ngoda bige. Izobunzwa sina basa. Try my place. Ndubunza sina basi. Try my place. Ndubunza sina basi. Try my place, Aisha. Let's put it wrong. I'm sure God Jumpa kulis. Kubushongo choche mafuta makangogara ipa pa. Ndokudira mafuta anopisa. Sosere. Pron. Enggak, nodeng. Pron mau di dalam nan. Eh? Saka mnoda udindidi. Au kono ti baba. Nusagada babezo. Tutazota baba ndadi. Baba anopika sasa lemunyine mafuta. Machansi dola au machopu. Simbepare machansi.
Asi munotipasadza neroasted south. Muri baba vemasvosve. Ina handibati ndigorutsa. Baba vemasvosve chaivo. Nevha yenyu mutorisadza. Saka munati kunyara kupusa. Richindomdomu chababa. Nevha wati chindomdomu kwandiri. Zvagara pamuzi. Ngashajere zvaro. Kwe watadza nekunotsvaga dere racho. Rinomera musango. Rakazara uko. Ndakatomboriona futi. Wadi kutema. Chii lako sadza mwana kusavatevedzera. Usatevedzera mazano anopenga. Hehehe, ini baba chera. Ini chera kundilisa mafuta nemunyu. Hede. Baba musandishurira nhamo. Gara musingadi kudla, garai pasi. Garai, kana musingadi kudla. Ndodzosera sadza rangu. Lai moga. Ndodzosera sadza rangu. Lai masadza enye moga. Wazvasvika nyengerera chiini. Zviri mani wata nezvaro. Samune ndo ndite sei nai vanangu. Inde ndichitozamawo. Mafuta acho ndakatokumbirawo mafuta ndikamawanawo. Samune ndo ndite sei. Ini baba ndiboko vanzirai. Kulasadza nemunyu nanditi zvakadero. Ndili. Dzanotsvaga chekulangu. Unotsvaga kupi? Tingafira nzara kumba yemakangogara. Ini baba amurei mhogo. Ndemobvunza mai wenyuko. Buda muno nefu. Asingaeri mhofu ndiani? Atoma. Sarafina. Kama kawandira kwema. Atoma. Aspe metamba kana. Tamba kuti. Pamati monida pa. Ndasikatambi. Ndio serious. Sarafina ndiwa kuri bo. Kusiye kumva. Kumba kuri bo. Oh yeah. Saka bo. Ayo kama. Azvita. Azvita kwani? Kana muita ndamo tonipa $5. $5? Kwete kawanika. Every day svika 2 weeks tapera. Every day svika 2 weeks tapera. Aiwa. Ndiona kupini? Amena motoita plan. Uchidzosera kweyo. Ndirizo kudzosera sei. Motongondipa $5 kusvika 2 weeks takwana. Iwe ndingokupa mari every day here. Saka baba neshuwa zvekutisevesa nemunyu vachipasa Rafina mari. Nhasi achachiona totasei nayo. Totsvaga shamu tomudzadzanga totora mari yose. Hatingarega chini. Totsvake shamu agadzirisa. Unine jamu yabo. Saka ndokuruperera mari yababa imari icho ka. Kochi chakaita. Sarafina. Zvakanaka wana. Sarafina. $5 per 2 weeks aite. Ndikungaremedza nekungonipa $5 kusvika 2 weeks dzapera. 2 weeks dzakutopera maimanjeti. Ndichingonipa $5 every day. Mangwana monipa. Ndakambokupa imwe futi paya. But 2 weeks dzangu dzapera. Nasandotaura. Tazvitaura nhasi. Utondipa every day. Mangwana monipa imwe. Ndine mhuri Sarafina, ndine vana vanda kudya aka. Mozozviona. Alright, zama ndoita plan. Saka indotora. But 2 weeks kwadi kuti kana kuti 1.5. Aiwa, 2 weeks ndotoripo. Zvinotoita zve. Utongondipa kusvika 2 weeks dzapera. Sarafina. Mune chendo. Romas, bye. Alright. Enda nauku. Skill choker. Sarafina.
na baba. Ndakadika 5 dress kana pena baba wenyu. Tipera zvakapiwa. Yipi andakapena baba wenyu? Nonga sati tesingazwanisi. Muona timanyango. Inaro kadzi. Mukanjairira ona Ndubu pasi nyama zhinji mudenga. Ani. Ana mdata aisa dumbu pasi. Topikisana nesu ye. Aniko. Iwewe. Maria nditanga pena baba wenyu nasi. Nonga sati tesingazwani. Mana timanyango musanjairira. Tipa mari yose wakapiwa na baba yedu. Rini. Ninga jipedra baba yedu pedra nguva.